paint ranga reblue rine maline eblue eblack ini ndanga ndakapfeka paint repeach redress red musagazi lokuiswa bhuruku Hasha TV nyaya sezvadziri setinoisa vanhu wenyu taurisai mukuru mukuona vakutora ndakauya nenyaya yangu kudare ndiri social welfare ndichimangarira next door wangu akaita sei akaonekwa akarara nemwana wangu mumba mangu ane 60 years yane 33 years inonzani abva shamba kuni tatara uyu andokwanikwa ukarara nemwana wa urikubvunza iyo shamari zvidhifendi urikubva muno mune 7 zvidhifendi utaure nyaya yako orit ndekekubate uyaone nyaya yemapera ine mwanangu ava ndiani wako uyu ndiani wako kumwana wako unowamuzekongo yakatibasa mani 2 months pa2 months yaunozozisa chinokuona mukomana wako chii taurisa saka pane one day so manje tanga kuwekeka akashedza taurisa mwanangu taurisa iwewe baba wako anozvizakaka ndarasvika vapedza nyaya ndeipanze ndeipanze mudhara taurisa iwo chimuzo yamangwana taurisa kunonoka kutaura kutadza kudaidzira imi chimbonyanara imwacho ndakapinda mumba mazvati anonoki ndapinda mumba dzangotanga kusaaaaa bhazi nditieaitesi ndakambotanga kawana ndofisteme yakukurana naye kevi right ngoniswera Tuesday I also choose kusela ndichipa someone nje kumba ndoba ndasanga nemsikana wari pandomo saka time ndakasvika ndikageza time ndaipinda mumba ndopangamira patebheni ndoba ndamupresa usi hapo ndichipinda mumba ava vanenge kamwana vakandidiswa kunzi prince ndokubva kamhanya mumba medu kabva kananga musupera straight because kaona ndikubva kugeza already kaitodza ndinopinda ndobva uyu atera kamwana ngawo tapinda muspera ndobva kamwana kachambira pambedha tanga kutamanika mwana kawo chitaura kunyanya ndichirongedza zvinhu after a few seconds ndobva ava netwanzanzi rake pant primary ndobva twatendera nekuwindow time ndatanda ndatijamba nyamba tichidongorera so ndobva ndatoona twanzanzi avo twatiza maitaura muri tiri murumu mumba musiyama maunorara paipinda muspera akakama unyongo wamira sei angena nzodzi yako here ndezvi girlfriend yao akapedza vaimapori acho hanzi siyataura nyaya enda mberi alright tapedza ndokubva ndatopota because ndaenda somewhere ndobva saa maneno yanda kudzoka ndakazofonerwa namama wangu achitanzi kumba kwedu kune hondo udzi waita musha ngati okay kune iko zvakanzi kunzi wararanika musikana vachidza natete wacho andineni wamadzananziko chitofight ndikati ndotozoya kusendwa andakuya
ndauya mangwana ndakasvika hondo ichingori project vachitukirira vachidikidii saka pawaitukirira papai ndakasvikopinda mumba ndopananzoteta vachiti kari mukangomana ndakayofuna kuzvikuratidza kuti panga kuti ndifight kuti ndiende pandikabva ndacho andakaenda kuredio ari kundundurwa vazi vaitoratidza vakatsama handira kuda ndokwa ndiramba ndiripomba vachituka svikafuti kuseni hondo ichingoripo then zvandikazoita ndaona kuti papa quiet ndopandikazoenda pakuenda pandakumbira kuti tete varipo zvanzi varipo ndopandashevhetito wacho ndabva ndabvunza tete tete zvikunzipo zvanzi yotsanangura ndobva ndatsangura story yako ndobva nditi tete unomuda here musikana uyu ndakati ndomuda asi ndozomurora pete chikoro watava ndazvakakutsangira ndakati ndakazonza nezuro vakati ndingatumwa ndisolve issue let me go ndinotaura nehama dzangu kana tapedza get back to you ndataura it's fine hapana zvakakuitika papa vaingobuda vachienda kusingo vaitsvaka chitendera almost so Friday ndopa ndikazona ndasamuna nzikudiwa kwamama ndoziwanda taura isisi zvese zvaarikutaura ndikupakana nazvo kana date chaiyo ari kutonyepa nekuti prince wacho anga asitoripo wangori musi wemandi mama vatobuda vakaenda kunyaradzo wangori musi wefriday pavakabuda ndovaenda kunyaradzo vawadzoka musi wesandi manheru musi wefriday kubva musi wefriday kusvika musi wesandi abvada zvatakaita musi wemandi vakauya nagogo vauya nagogo vatichi munina wamai vamuhombi vamai vababa vamuhombi whatever izvozvo vatichi tinovaperekedza nekuti gogo vangu vakurwara saka tinovaperekedza kuna gogo kuti vambogara nagogo vachivaona uyu masikati achodopatakasere chipika zvaakutara prince wacho akastoripo papana aiden kamwana kavo iyo kakarova akakarova kabva karara saka kana wauya neshamwari yako girlfriend yako amutandarei mudzimba dzokutandare inotandarirwa pabhedha atitidai hanzvadzi yako iweyo yakaonekwa nomumwe mukomana vakagara pamubhedha vachisiya mutandandaro machiya nomasofa vagere pamubhedha mumba yokurara waiti wairega kumubvunza kuti uri kuite mumba imomo nomukomana zvinobvumirwa here mubhedha ndokuita sei ngandimubvunze mumwe mubvunzo apa takona mapena iwewe naoni hauna mhosva unaye ndee pamafix adigona mafix apa ndee zvakutaura ndikopokanacho because musi wakuti mande ndindi kuti tuesday because mama wangu vakabva kubasa ndowavanifonera vari mumba mavo waishupana asi nyaya makarara nemisiswechi ngori musi wemande patakararatese ndogona kutomudza hembe dzacho kusvika papenti danga kapfeka anga kapfeka t-shirt yemalaini ine orange negrey short reblack ine maside pockets pent ranga rine blue rine malaini eblue neblack ini ndanga ndakapfeka pent repeach nedress rered zvaita zvakanaka asi ndoanonzi mapeni une chekutaura mama wawana uyu ndiani une chekutaura anzi handina chekutaura machida muna ai ndaida kuti ati handina chekutaura mapedza mama amai muri munhu mukuru ndinokurespektai mataura chokwadi usazosvika sikana unomuda unomuda wamukanganisira mwana
kuona nehondo misirei mutoro wake ukuisanganiko nai baba taurenga chimuitei chimuisirei isirei musagazi nokuiswa kuruku wazizo say no until I finish school. When you see go 5 no agarwa smart akapura ya mama. Sika. Sasa sita kuti. Ndoda muna mtaya chukwa. Ngaende kuzumurumo. Akanifundi. Alikendi chauri nyaya. Ndasaka ndampatama. Ndakakuti chicho kuti mpana nyaya yakutamba nayo mwana anokurorera andakuda ndikati chandinoziva ndechekuti vana vangu vanotaura chokwadi ndamutokoya ndatakura mapeni andakudza ndinoziva mapeni usazonyepera mvura wauze chokwadi uzvino misire mombe dzake 250 ne350 bosi unoshanda here toro wao pavabereki kaatanga kubhadhara end of November mombe 2 end of January zvingaite unomakore mangani alright we say end of November mombe 2 end of February mombe 2 chinjira kwelisa zvizvama mana baba ndakunyara sei usatindidze dare chizongoda kuita zvino apa usati you rest in case ana unafara ndati mamboro wabora babobona madara unopiswa munhu mufana endai kumbama nemwana